Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Zita ndinoitwa iye Glory and I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumatema nenyika kwamuri arege ichipinde munyaya yedu yekutanga tete makasimba here ndineroura kuita chivi chakabvisa panyika nekudenga. Tete ndakauraisa munhu asina mhaka changa nditadzira hapana kana nepadukusa. Tete vaya vanoti the love of money is the root of evil. Havana kana kumbopotsa mugoona tete ndini ndoga ndaiva ndabvuma kuchengeta mwana uyu ndichiti anobva kure panosvika hazoiti concentrate muchikoro. Zvino mbuya vake zvavainge vandikumbira ndingadai hangu ndakaramba zvimwe kuda muzukuru wagogo ingadai ari mupenyu. Ini ndiri mugari wemune imwe nzvimbo changotanga kugarwa nevanhu kunongonzi kuminda murefu. Ndaiva mudzidzisi asi ndakazosiya hangu basa mushure mekunge ndaita scandal dzangu. Vatete mbuya vemwana uyu vakadonzva vakauya kuchikoro vakandikumbira kuti ndigare naye sokuti kwavaigara nekwaiva nechikoro kwaiva chinhambwe. Mbuya vaiziva kuti mwana ainge auya nekuda kwechikafu chemanheru chavanenge vasiyira mwana uchiona chadyiwa. Mwana aibva pamba mbuya vachakarara aidzokazve mbuya vakarara vaizoonana weekend. Nekuda kwedistance mbuya nemuzukuru vaionana paweekend chete. Vabereki vemuzukuru vaive vakashayika achiri mudiki. Mbuya ndivo vainge vorera mwana. Zvino vainge vakura manje. Ndakatanga kugara nemwana uyu pasina chinoshoreka. Mwana ainoona mbuya vake paweekend nepama holidays. 2 years ba vatete ndichigara nemwana zvisina chishori. Vagari vemunharaunda vaitoziva kuti ndaigara nemwana uyu. Rimwe zuva ndigere zvangu pabvute ndakaapproachwa naumwe varume vaviri vakanditi vaida kundipinza mumari handifi ndakazotambura zvakare mukati meupenyu. Vaida kundipinza machena. Vatete ndakanzwa zvavaitaura zvairema veduwe vaida mutumbi wemunhu anofema ende mutumbi uyu ndaitogara nawo. Mashoko aya akandivhundutsa kuti dhiri rakadai ndainge ndisina kusangana naro kana kumbonzwa nezvaro kuita transaction yekutengesa munhu. Zvikazikanwa ndaigonyarira pai. Ndakati hangu zvavaiproposa ndaive ndisingazvikwanisi ngavatsvake umwe munhu wekuita naye madeals akadai aiva nejeri. Varume vaya vakaenda 2 days vakadzokazve veduwe semhedzo uyu wauya wakanangana neni. Zvamboita sei kuti varume ava varambe vakanangana neni uye nemhaka yei vainge voita teki neni. Asi vatete mari yavakandiofa aiwa ndakaona nhamo dzangu dzose dzapera kuti vatete mari ndaida asi zve kutengesa munhu kwaindirovesa nehana. It seems varume ava vaiva vakaita research yavo ende vaida Takura mwana wandaigara naye despite kuti munharaunda umu maive nevamwe vana vaive vezera raTakura. Vaive neukama naTakura here asi iye Takura asingavazivi. Vatete ndakazobvuma madeals aya ndikati chandaizovabetsera nacho kwaiva kusiya goni risina kukiwa. Ndaizoviga key yeparoom pairara. Zvavaizoita neinformation iyi zvaiva kwavari. Ndakatambidzwa bhegi raive rakazara kuti maku nemari. Usiku ndihwo hwandakaguma kuona Takura ari mupenyu. Ndakasara ndomuka mwana asipo kuti ndisafungirwa chinhu. Takura paakafuma asipo ndakafungobata jongwe muromo ndichienda kwambuya wake ndichita senge ndiri kutsvaka Takura. Chembere yakashushikana vatete. Ndakatongobatikana nazvo asi ndainge ndaomesa mwoyo nokuda kwemari. Takura wakatsvakiwa ukashayikwa pakaitwa mainvestigations asi hapana chakabuda sokuti chivi chekutengesa munhu ichi chainge chaitika usiku vanhu vavete saka hapana aifungira inini. Ndaipritenda kubatikana nekunetseka kuti Takura akaendepi asi deep down mukati memwoyo mangu ndaiziva kuti Takura wakaenda nevarume vane zimota reblack. Mwedzi wakapfuura Takura asina kuwanikwa. Ndaive ndatora mari ndaive ndatora mbuya vaTakura ndogara navo ndichiita senge ndinovanyaradza vatete. After mwedzi wapera kuti Taku akawanikwa akafa asisina dzimwe nhengo dzemuviri wake. Vatete zvaiva pachena kuti Takura aiva pondwa maparts ake akatorwa for ritual purposes. Mbuya vaTakura pavakazviwa kuti Takura aiva ashayika havana kuzomboita nguva refu vari vapenyu asi vainge vachingoti ndozviziva hakuna umwe ndiMhozi aita mabasa aya. Ndakabvunza kuti Mhozi ndiani akanditi aiva bamunini vaTakura
vaigara kuHarare vaive nemari dzavo. Mukoma waMhozi ndiye aiva akaroora mwanasikana wavo ane mwana Takura. Saka vakanditsanangura kuti munin'ina wake aiva akabata mushonga, ndiye akauraya baba vaTakura. Mai Takura mwana wavo, mushure mekunge zvaitika, vakada kufamba kuti vachengetedze mwana wavo kubva kumishonga yehama dzemurume. Mubati wemushonga paakazviziva akabva auraya mai Taku achiti vaida kungwarisa kuona Durban vari mubhara. Vatete mai Taku vakafa vachifira kuprotekta mwana wavo. Pandakazviziva ndakazvidemba kuita kuzvishora. Ndaive ndaurayisa Taku kumuita hand over ari muplate kunge sadza. Mbuya vaTaku vakazoshaya nekuda kwepfungwa nendangarira kufunga muzukuru wavo. Mbuya vanga vakuravo, asi ndinofila kunge ndakakontributa kurufu rwavo vatete, kuti dai ndisina kudai zvoita senge ndakatengesa mwana. Kumutengesa ndaiziva kuti vane zvakaipa zvavaida kuita mwana vatete, otherwise ndingadai ndisina kumbopinda mumadhiri akashatisisa kudai. Vatete, ndakazosiya basa kuminda murefu nokuti everyday zvaindirangaridza chivi chandakaita. Mugona mari yacho handina chisvino chandinonongedza chandakaita nayo, yakangoperera mutoilet. Nawo Taku ava kuuya achindinetsa kuti nditaure chokwadi chezvandakaita. Pfungwa dzangu dzakaita kudhanganyika uye zviri kuitika kumwoyo kwangu hazvisi kunzwisisika. Taku atotanga kupfuka ende ari kutanga neni yakumudyira mari zvichinzi mhosva hairovi, asi ini hangu ndakaita chivi. Mbuya vakanditrasta, asi ndakakara mari ndikaurayisa ropa risina mhaka. Pane pavataura kuti ngadai ndaiziva kuti varoda kuita zvakaipa nemwana ndisina kumuona. Ukangoona munhu akuya kuzotenga mwana kwauri, pane zvakatoipa zvinenge zvida kutoitika. What is that? Moziva kuti ka zvinhu zvacho zvakaoma hazvo. Makadii Anti-Glory, ndine confession yangu. Handizivi kuti ichava confession or testimony or life experience. Chitupavigai nekuti dzimwe hama dzinoteerera chirongwa chenyu. Zita zvanhasi muchanditi polite. Ndinonzwa vakawanda vachiti ndakazopinda mumadziva ane makarwe nekuda kweunherera. Nhasi regai ndikuudzei my life journey. Ndiri musikana hangu ari kutarisira kuroorwa anytime soon. Nyaya yangu ndichati gaga ndichisiya zvimwe nokuti yakarebesa. Back in 2002 mama vangu nadedhi vakarambana. Baba vakange varoora mumwe mudzimai. Apo mama vakange vatova nepamberi peyoungest sister yangu. Patova June ndokubva patozvarwa mwana ava ne7 days dzekuzvarwa. Ndopakasiya nevabereki vangu tikanogara kumusha kwamai. After 2 years mai vakabva vashaya. Last born anga ave ne2 years. My big sister anga aine 15. Then the rest of us 4 vari pakati, including ini ndaiva ne11. Still remember holding my youngest sister tichichema zvekuti takatanga kuona life ichioma mai vasati vatovigwa. Fast forward time iyoyo ndaiva grade 6. Upenyu hwairwadza tete zvekuti masista amama vaititira utsinye. By the way, takabarwa tiri 5 vasikana. Tainzi time yekudya iya ingodyai makadaro muri 5. Nepakuwacha hembe dzedu dzaisasanganiswa nedzivamwe, tichipiwa sipo yegreen 1/4 tonzi muwache hembe dzose nekugeza ipapo. Life was not easy. Ndava grade 7 towards exams zvakanga zvava worse. My big sister nemafriends avo vakati ngatitize tiende kunoshanda mumba kutown. Ndokubva ndajoina chikwata. Remember ndanga ndava ne13, hapana chandinogona kuita. Takaenda kucity, mabasa akawanikwa. Ndikatanga kushandira vanhu vaisambondibhadhara for 3 good years. Mai vaihura ivavo ndati zvokuti ndaitombotumwa kumaboyfriends kunotora mari. Sezvineyo vakazondituma kune imwe boyfriends yavo yaiva PP pane imwe polisi. Baba ivavo vaive vati kurei, vakanditarisa vakati ngativate tose ndikupe mari yekunopa madhamu ako. Ndakavaudza kuti Mwari vangafara here mukatora advantage panherera yakaita seni. Vakapfugama vakadonhedza musodzi zvikanzi ndanga ndichida kunzwa pfungwa dzako. Ipapo ndanga ndava ne16. Ndokubva vanditi hama dzako dziripi. Ndikabva ndataura vakati ndoda ukwire bhazi usiye zvekushandirana nemunhu anoita zvevarume wakawanda kudai, because baba ivavo vaiziva havo girlfriend yavo zvekutodaro. Baba ivavo vekundipa help vakazoita accident vakafa after 3 years.
regai ndimbochema. Pandakapiwa mari ndakabva ndatiza ndikaenda kune imwe city kwaigara hama dzababa. Ndakasvika ndikabvunzwa kuti munoda kuitei, ndikati ndoda kudzokera kuchikoro. Imagine ndakazonyora grade 7 ndava ne16, vamwe vangu vava maform 4. Ndakatoshinga ndikazoenda kusecondary school ndikapedza at 20. Mwari never left my side because ine masisters angu tainge takazvidza kuti Mwari pachinzvimbo chamai vedu tava kuisa imi. Masisters anguwo akatozoenda kuchikoro nehelp yemamwe maorganization. Vamwe vatova nemadegree avo vari kuzvishandira. Ini ndakazouya kumhiri kwaLimpopo ndiko vanhu kwavakafunga kuti ndichasvikorasa Mwari nekuita zvinhu zvisina kururama as a girl. Sure, matemptation akatouya akawandisa. Let's skip tozotaura nezvazvo, but hazvina kundikurira. Ndakaramba ndichinamata kudzamara ndatodzidza kuita maprayers and fastings esamunoziva. Ndikaona Mwari vachiramba vachiwedzera chiedza muupenyu hwangu. Ndoshanda hangu sacaregiver kuno tichibatsirawo vari kumba. Vanin'ina vamama ndopava kuita chip in manje kwatiri. Zvose nababa vave absent from 2002 till 2020. Kukura tiri nherera hakuna kutitadzisa kunamata okunopinda mudziva rine makarwe tete zvainge zvakaoma. Idzo repu dzinotaura. Heaven also intervened pazvaida kuitika. You don't hold grudges. As you always say, love them from a distance. Ndokutendai tete nekukurudzira vanhu kuti varambe vari pana Mwari nguva dzose. Hapana pandakamboona muchiutudza kuti endai kwaNhingi or help, munoti mabvi ako ngashande. Thank you always, Tete Glory. Nyasha dzirambe dzichiwedzera kwamuri. I think Heidi, what I want to say is, I think Heidi didn't tell us much. Vangoenda pasurface. Mona zvavaita. Vangoti vakabva kumba, mama vashaika, vanga vakabata little sister. Vakatiza, vakaenda kunogara kumba kwemukadzi uya aita zvevarume wakwanda. Vabva ikoko, murume uya akada kuvabata akati kwai hatira tose, ndiye akazovabatsira akaendako. She was just on surface. She was on surface. But this, as you can read, as I was reading this, and I noticed kuti Heidi, if you tell the truth, you didn't tell us. Oh, this is a heartbreaking story. Because as a mother, last night, so basically every night I have a panic attack. Like this has become part of my life. It's part of my life, you know. It's very common. Do it a panic attack every night. So my first days, I panic like 5, 6, 7 panic attacks in one night. And it saka zvinoita manje feel like you are breathing for the last time. Ndoita again kunyika mvura, then now like ndomuka ndogara pasi, ndomuka ndo sit up, ndobvunda. So I shake at night, then ndobva ndarara. So this happens every night of my life. It happens. So last night it happened again. So and every time I go to sleep, I'll be like, Mari, I think this is my last time to be alive. You know? So nezuro ndakazendika namata ndikati Mwari, ndakanamata ndikati Mwari, I know you know where I come from. Unotarisa kwaunobva so neziso. Ukofunga kuti ndiani angachengeta vana vangu kana ndikafa. Like Heidi is saying, kuti vana mai nini, pasisters amama, vana mai guru, vaitibata rafu, muchiselektiwa, imi idlai penyu moga, imi wacha hembe dzenyu moga, chipuwa chiperfection sopu chiya chigreen bar, ilanga, kota kudai, ko ndio yekuwa hembe dzenyu muri 5. Why do you do that? You know, Heidi, I can sense that you have too much pain. You didn't tell us. You didn't go deeper. We need this story. Can you please, okay, sit down. Start again. Kubva pakafa mama kusvika pakuuya kuJoburg. What happened? I'm so grateful kuti pfungwa dzenyu nemwoyo wenyu uri pana Mwari. Uyezve ndabatikana vamati kwai ndakatozviudza kuti Mwari takutovaisa panzvimbo yamai vedu. Inenge achingori Mwari chete. Ndinokukurudzirai muri Zimbabwe kuti vana vamunogara navo vaya, it's very natural kuti ukaunzigwa mwana asiri wako. It's our sinful nature to by default hate mwana, timusarudze, you know, it's by default. But ndinokukumbirai, can we unlearn that? You don't benefit anything pakuitira mwana moyo wakashata.
Ndoretoka tipinde munyaya inotevera makadi anti-Glory ndofara ndauyewo nenyaya yangu. Ini ndiri mukadzi ane 36 ndiri single ndine vana 4. Nyaya yangu yakadai, mai vangu vakamitiswa nababa vangu vari form 3 kunogara kumba kwemukoma wababa vangu, asi vakawana kune umwe mukadzi. Vakambogara, baba vangu vaiva ticha, saka vakachinjwa kwekushandira. Vaiti kwavaenda kwese vaidzoka vanenge vatova neimwe girlfriend ikoko. Saka mama vakazosiya vakanogara nagogo vangu mai vavo. Ndava ne5 years, mai vangu vakazowanikwa neumwe murume, ndikasara nagogo. Asi ndakazoti ndava grade 2 ndikaenda kuna mama, ndakagara pasina dambudziko. Stepfather vaindida, asi chinondirwadza chaita ndinyore, ndakabatwa chibharo nabamunini munina wastepfather. Ndakatorwa nematembere vakanditarisa kuti handina kuvara here, handina kuenda kuchipatara. Havana kusungwa nanhasi, variko, asi kutaura chokwadi ndikazvifunga ndobatikana nekuti ndiri munhu akakura achizvichengeta. Ndichiti ndikadana nemukomana akada kuvata neni ndairamba. Kuchikoro kwaita zvekuti vanoda kutariswa kuti vasikana mozouya muchipiwa mapresent, ndaitonyoresa zita rangu ndosvikotaura kumba. Vaindirovesa zuva racho izvo vaiziva kuti handisi mhandara. Ini ndaiti pamwe nekukura inokurawo povhara futi. Ndakazorwadziwa ndawanikwa kunodai ndapiwa imba handisi mhandara. Apa mukomana wangu ndamuti ndakakwana, andi ndakachema, mukomana akatsamwa, asi handina kutaura chokwadi. Ndakazoti after 6 months ndokubata pamuviri, mukomana akatanga kuti hapasi pangu kunosungirwa ese mucheka muchena, nekuti zvinonyadzisa kuendesa mucheka wakaboorwa pakati, toendesa mbudzi dzoga. Mai vangu vakati kana pasina mucheka regai mozouya mave nawo, nekuti vanga vasina kuudzwa kuti handisi mhandara. Ndobva vatoregedza zvachose. Ndikapona mwana ave ne3 months ndakanosiyiwa kwagogo mai vamai zvikanzi taurai ndozodzoka. 2 years munhu ndobva ndazowanikwa futi ndikaita 3 vana, asi iyi ndakazobuda ndega ndaneta nayo aiva sexual abuse from January to December. Handina zuva randisina kuita sex, whether ndiri kuperiod handisi. Vaiona apinda muropa imomo zvakaoma anti ndashotena kuitira vanoziva nyaya yangu. Life is hard. Ndine zvinondirwadza. She sent this message on Wednesday. I haven't been here. Ndandisiri kuposta haidi. I think the most painful part is family yakaona kuti mwana abatwa chibharo nabamunini. Bamunini brother ya stepfather. And akatorwa akanotariswa kuti hana kuvara here. After that nothing was done. And mwana ine innocence aitonyoresawo kuti ada kutariswa kuti imhandara here. Mai vachona looks like she didn't know about all this. Madzimai, this entire year 2025 we have been talking about kuti let's choose our children, kuti let's stop this thing of ignoring my abuse because we need to protect michato. Munhu akakanganisa, munhu akarepa. Ndogara ndichitaura, and I even told my husband kuti should anything happen to my child, whether it's your brother or it's my brother, that person will pay. Whether ihama yangu or ihama yemurume wangu, that person will pay. Full stop. We don't negotiate. Pane pamwe pekuti unogona kurega vanhu vachishaya maboundary muupenyu hwako, vachiita zvavanoda neupenyu hwako, vachikujambisa nekudidi. Asi when it comes to my children, because they only have me. Chero izvo zvindikadofa kudai unotoona kuti everyone who's around me vanenge vachigoda mabenefits yet. They don't want me. They won't even be able to protect my children. I'm the only person who's there to protect my children. Vana mai nhasina kuti muzive chinhu wani. Vana venyu, varume venyu, murume wako anogona kutofa kumwe anogomuka une umwe. Chero asina kufa unogona kumove on. Asi mwana akafa, you can never be able to replace that child. Haufoka mureplace. Haitete Makadi, I got your contact from TikTok and I'd love to share my story with you. It's long, but I'll just summarize it. I hope you and the rest of the family munondipawo a good advice. I'm a lady aged 24. Mukukura kwangu handina kumbobvira ndaita mukomana or had any social life or friends. Kana zviya zvekuhigh school zvekuti vana vanoita musikanzwa vachiita zvetuvakomana, handina kumbobvira ndaita izvozvo. Secondary yangu yese, I don't have any close friends. Not kuti ndaisada, but zvaita sekuti there was an aura on me yaidzinga vanhu, and also hapana inga yakambondi-approacha. This never bothered me until nda upper 6. Ndakuonawo maclassmates angu vasikana vachipiwa tumagift. Zvakamboita kakundinetsa
but handina kuda kuzviisa mumusoro because I was focusing on my study. I proceeded to university excited that I was going to meet new people, new friends. But tete zviya zveku-high school continued. Since part 1 kusvika ndipedze pachikoro chese hapana kana single guy akambondi-approach. Okay, tombosiya zvemaguys. Chereko kuvasikana vacho, hapana kana aida kuita shamwari yangu. Ndaimbozama to initiate the friendships, to join my groups, social clubs, even zviya zvekuti munopiwa ma-assignments in groups, wotiregai ndiwirane nevamwe vangu, but waitoona wega kuti ndiri kumanikidza zvinhu because I was left out to the extent yekuti they would do their things and say, sorry, we forgot to tell you or call you. Now part 2, I decided to regai ndisiyane nazvo, but now I wanted to quit a relationship. I started to pray because kuchurch we were taught kuti we should pray for our dating partner or life partners, but zvakadaro hapana kana a single guy aimboitiwo. I always prayed tete kusvika ndapedza university yangu. They say I didn't want to overthink it. Recently when I finished university, I met a guy, but akatoita zvekubatanidzwa zviya neimwe cousin yangu. We've been dating for a couple of months tete. I can feel kuti hapana kana relationship. The guy cannot even hide it kuti he is not even interested. Our conversations are so dry. I'm always the one initiating the convos. Ndini ndinogara ndichitoti handei out kwakati, ende kana taenda out yacho you can see kuti apa hapana kana connection. Tinenge takangonyarara munhu ari pafone pake kusvika ndati chihandei, or when we are done with our food. I once complained to him. He just apologized and said he was going to change. Recently, akangomuka telling me that if I'm tired, I should tell him he will be okay. But handisi kuzvikwanisa. I don't know kuti the reason why I can't let go is because of nyaya kuti he's the only guy akamboita kakundipa attention, and I'm afraid that if I let go, handizombowani mumwewo anondida, and I feel desperate. Asi tete, my worry now is really normal here kuti at 24 unoshaya kana ma-friends and even single guy zvake who is interested in you, kana kuti ndini ndikutadza kuva patient nazvo. I've prayed about this kakawanda, and semunhu akakurira mumabeliefs ekuti hatiendi kune zvemweya, I don't want to overthink this, but then again my intuition is telling me kuti this might be something spiritual. How can I deal with this, Naiva Tete? So she sent me this message, I think, per weekend up. My response to her, I actually asked her, kuti, imimi wachona, are you a friendly person? Akati, I try. That was the answer. She said, I try to be friendly. It is atichaenda kunofungira zvinhu zviri spiritual. Ndoziva kuti panapa tinoposta zvinhu zviri spiritual. Pambacho unenge uchingofunga kuti maybe zviri spiritual. Kuti vanhu vanondisema, kuti vanhu havadi kutamba neni, handiti. Handisi kuti hazviko zviri spiritual, ndoda kuti mundibatisise zvakanaka. But imi wachona, the 20, but hai ndinoda kubvunza kuti iwewe, how is your attitude? Unotambawo zvakanaka one vamwe here? Number 1. Handiti, attitude yako iri munhu akaita sei? Uri munhu anofara here? Kana kuti munhu akangonyarara here? Handiti tine ma-temperaments akasiyana siyana. Handiti, we were created differently. Pane vamwe vanhu vari shy, pane vamwe vanhu vari reserved, vasingatauri. Pane mukaita sesu kuti vakasvika pavanhu vanofarira, vanotaura makadiko. Those people, it's easy for them to make friends. Tisati tatanga kufungira, handisi kuti hazviko, tisati tatanga kufunga kuti munhu akaroyiwa. Pamwe pacho unenge ungori munhu ari laid back. Takasiyana, handi takasika zvakasiyana. Saka ndiri kubvunza kuti iwewe uri munhu akaita sei? Uri munhu anofara here? Anogona kufara navanhu asi vanhu vasingamufariri, kana kuti uri munhu agara ari reserved? Then you also told me kuti sometimes you actually try, you go out of your way to be the person that you are not. Ukangona wasvika pakuti you are forcing, uchiforsa, it means you are going out of you. Ndakangoti kuna haidi, is it possible for you not to act, to try to be friendly when you are not? Anditi, alright, chechipiri ndechekuti iwe wachona pamwe something is wrong with you. Ndoda kuti umbobvunza vanhu vanotamba navo kuti guys, is there kune vanhu vacho vaunombohang out, or people who know you, or vanhu vari padhuze newe, kuti what is wrong with me? Because sometimes, pane chimwe chatakambodzidza kuuniversity chainzi Johari window. So handiti, there are certain things that you know about you, then there are certain things that people know about you that you know, then there are certain things that people know about you that you do not know. Handiti, pane zvimwe zvokuti vanhu vanoratidza kuti iwe unogona kuva usingatozivi kuti iwe une attitude yakaipa, kana kuti vanhu vanoshona kuti munhu uyo anonowapwa,
iwe usingatokhala kuti munhu uyu anonhuwa muromo, iwe usingatozvioni zvekuti ukasvika kudai unenge une smell yekuti unenge chitori offensive. Handisi kuti une smell, but I'm just giving you an example yekuti there are certain things that you do not know. I want you to go and search the Johari window so that you understand what I'm saying. And there are certain things that zvatisingazivi about you, about me. Pane zvinhu zvandinoita zvandisingazivi kuti ndo zvandinoita, asi imimi muchizviona. Zvinhu zviri hidden mawindo akasiyana siyana. Handiti saka ndoda kuti tisati tatanga kuti unotanga kufunga kuti ndakaroiwa, ndakazodii, ndikadii, izvezvi pane nhinga kani. Sometimes our attitude chaiyo, sometimes there are certain things that you are doing zvinenge zvizoita kuti vanhu vangoti anobowa, kana kuti papacho unenge uchitori nesare zveshuwo vanhu vasingakufari kuti watongosvika pane vanhu vane sare. Padzimwe kwacho vacho pane my sister always say nhingi ane sare, vanhu ivavo zveshuwo vanenge vachitobowa, but sometimes vanenge vane attitude inobowa yekuti achitosvika anorepela people around here vanototi you are timid. Saka I'm not blaming you on anything, but I'm saying find out from the other people who are around you kuti nai guys chii chandinomboita chinobowa, so that you know. Handiti alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Vatete makasimba here, ndauyawo pano nedambudziko riri kuitika kumba mandinoberekwa. Vatete vanhu vapedza kuurayirana mudzimu wemumusha. Sekuru wedu vababa vaiva n'anga yemandiriri. Hapana chainge vasingagoni kurapa kana kuita, asi zvisiri zveuroyi, zviri zvekuporesa nekuponesa vanhu. Nokudaro sekuru wedu vaiva nepfuma yakawandisa pamusha, zviri zvipo zvavaipiwa navanhu vavanenge vabatsira matambudziko ari kuvanetsa mukati meupenyu. Sekuru vangu vaive vasingachaji kuvaitira basa, asi vaiti kana zvako zvakufambira waizoendesa mumatendo ako nenguva dzako. Zvisinei, sekuru vakazoshayika havo nenguva yavo, ndipo pakatangira maproblems vatete. Vana vavakasiya vatete vari paWorld War III. Dai zvichinzi vari kurwira dzimba kana upfumi hwakasiyiwa nababa vavo, taiti zvimwe vari kuda upfumi hwepano pasi, asi kwete vatete, vana vari kurwira mudzimu wemumusha. Ndichikura sekuru vangu vaindidzidzisa kuti mudzimu hautengwi nemari kunge chingwa, asi unogara paunoda, pane waunenge wasarudza. Vatete, ana baba vangu namadzitete vava kubatirana matemo, umwe neumwe achiclaima kuti anosvikirwa. Nekuda kwekudaro ndofu hadzichaperi mudzinza rangu. Gore negore tiri kuiga munhu. Vamwe vakanobata mushonga vachida kunzwa nemudzimbu. Pakashayika bamunini Peter last year, vatete, pane kuti tivige chitunha chemunhu, chitunha chakashanduka. Pakashayika bamuliyo gore rapera, ndakatoona pane rusero 5 dzakapfudigirwa vatete. Mumba mababa vangu masara vana 6 tichiverenga nabamunini riya. Ndakaziva hangu kuti kukudibira uko kune zvakunoreva. Ndufu idzi dzakamirira kuitika. Naime mumusha zvamuchasara uri dongo. Hondo dzamadzibaba edu idzi vatete dzava kuafekta isu vana. Muupenyu medu hapana chiri kufamba. Hatina mabasa. Aroora anosiya mukadzi, aroorwa anodzoka kumusha. Tiri kungotendera panzvimbo imwe chete. Takamboedza kufamba vatete, tikaudzwa kuti musha menyu munoda kuchenorwa. Mudzimu wafuratira mumusha. Pane vakabata mushonga wakaipisisa. Manje vatete hapana ari kuda kusimudza musoro. Vatete, ingori hondo after hondo, rufu after rufu, tiri kupera takatarisa. Saka ndanyora nyaya pano nchiti zvimwe pada pangaita vanogona kutibatsira. Tatambura nyaya yemudzimu mumusha yapesanisa vanhu. Kwazwai tete, muchandiregerera kunyora nyaya ma1, asi I don't mind kubvunzwa ndichidaira, asi chandiunza pano tete, I need a psychologist for me and my daughter, mainly for musikana wangu. I feel ane trauma yakakurisisa tete, ndakarambwa nemurume, asi it's okay tete, ini ndiri kurwira well-being yemwana wangu. Please help me, I'm not here for extortion, kwete, ndiri kutoda rubatsiro tete, okay. Zviripo ndezvekuti ndichirambwa ndakatukwa all kinds. Vana vachinzwa, okay, hazvina hazvo basa, ndakazowana basa, but I had to leave vana cause vaifanira kuenda kuchando nababa vavo. Vana vasara kuno Joni, murume akabvisa musikana wangu wandiri kudira help uyu, akamendesa kumusha. Musha chaiko kunotsigwa mvura. Mind you, mwana uyu haana kubvira amborarama such a life for 14 years. Tikati ewe tazviona ndibaba vari kuita discipline mwana. Asati apedza gore ari kumusha, but ange atogamuchira mamiriro ake. Baba vakauya in that very moment neniwo mhepo dzakasumuka kukabasa kaye
ndikadzoka my first thought was to visit mwana wangu kondaizive kuti tasvikirana nababa vemwana. Vana vakatorwa vose vari 3 vakaendwa navo kuchando tete. Muri kuona transition yacho. Mwana akanogara gore uya adzoswa futi kumusha kuye. Ini samai this time I'm around ndikati aiwa regai nditore mwana wangu, regai nditore mhuri yangu, chero akanzi ane musikanzwa, it's okay, let me see it to myself. Asi pakunetsa naye pano hatinzwanani. Akada kuti hasha unozvishaya kuti ndiye wandakabara here ini wacho zvakandibata. I ended up saying words, hateful words kumwana, and I'm seeing kuti zviri kutoita kuti tiite drift apart. Tete mwana is holding back kuti andiudze how was her life kuchando tete. Please tibatsirewo, kwandiri ini zvimwe zvose hazvina basa, asi well-being yemwana yangu ndoyandakuchemera. I think nyaya iyi problem ipo ndekuti havana kunyatsoti jiko kwakatangira nyaya kwakabvira kwese kusvika patava apa, asi vari kungotaura kuti vari kuda help. Alright, ava ndichakupai nhamba yapsychologist vanogona kumubatsira since mutaura kuti mwana akaita machanges. Right, ndine nyaya ndakatumirwa iyi, nyaya ndakaitumirwa kare. So you know what happens is sometimes ndikataura nemunhu handi ndofunga kuti tatosolva, so sometimes I forget to post, but we have to post the story. I have a short story. I'm a girl aged 22. Ndakakurira pachildren's home mushure mekunge ndanhongwa nedam soon after birth. Zita randinaro ndakaripiwa nevakandinhonga padam apa. Surname yandakapuwa ndeyezita redam iri. I've been wondering since kuti nei mai vangu vakandirasa. Chishure changu kuzivawo hama dzangu kana vabereki vangu hunge vachipo, asi dzimwe pfungwa dzondiudza kuti vanhu vakandichengeta ndo vabereki vangu, saka vokubereka havana basa. Ndodini? Ndoendera mberi nekuvatsvaka here? Ndosiyana nazvo. Ndine vanga hombe rekuzvarwa naro, handichatauri pariri. Vanhu vakandirasa vangazoziva. Ndoda kunzwa maonero evamwe kuti ndoita sei. Ndakabva ndabvunza kuti when did that happen? It happened in the early 2000s. Kana kuri kuti uri musikana, makore wanga uri musikana wakarasa mwana ma-2000 ari early. Mwari ave newe. Alright. Akandiudza nzvimbo yakarasirwa, as in the name of the city. She has told me everything. Everything she told me, but I'm not going to tell you because unobva waziva kuti ndiwe. Saka mwana ari kubvunza kuti naiveduwe nditsvake here mai vangu, because something mukati mangu chinoda kuti ndionewo mama vangu, but something choti mai vangu, why did she leave me? Ukasiya mwana mudikiwe. Ndochekutanga. Chechipiri ndechekuti mwana ari kuti unoziva kuti ndinosvika pakutukwa neshamwari chinzi ndosaka usina hama. Ndikabva muti kubva nhasi iwe utori munin'ina wangu watova hama yangu. Next time vakakuudza kuti hauna hama wadza kuti ndina sisi wangu ari kuSouth Africa. Ndobva ndabvunza kuti ko vakakuchengeta. Vakati I truly love you, but I have times when I think about this, zvinondirwadza. At times I'm insulted through my background nevamwe vana. They tell me kuti ndosaka usina hama, zvinondirwadza. So ndandati mama ako vakakuchengeta kavaya. Mama ako vakakuchengeta vaya ndo mai vako. But still unoziva kuti sometimes we have this inner longing. Uda kuona kuti mama wako ndiani. Right now mama vacho pavakasiya mwana havana kana kunyora zita rekuti mwana wangu mupe zita rakuti chakati. Handiti kuti at least vagogona kukutresa. No, nothing. She left a child without a name, without a notice, without nothing. Mwana pabirth rake taiti kuda togona kutarisa birth toziva kuti totangira papi kutsvaka bodu, there's nothing. Saka ava vakanhonga mwana ndo vakatorisa mwana birth, ndo vakachengeta mwana, ndo vakaendesa mwana kuchikoro, ndo vakatenga mapamba kana kuti manapukeni kusvika mwana nhasi paari, and she's very successful. I want you to know, vose vasikana vari kuona channel yenyu vari kuplana kunorasa mwana. Mwana yeye ndewaMwari. Muri kuzvinzwa? Ndoda kuti muzvizive kuti mwana yeye ndewaMwari. NeMwari. Asi vana vake vachitambura. Mwari hasi munhu akaita sesu wekuti we'll throw away. Vana vedu munondirwadzisa, muri vanhu vakaita sei? What kind of people are you? Muri vanhu vakaita sei? Saka mwana ari kubvunza kuti guys, should I look for my mother or not? Because unotoziva moziva here kuti rega ndimbokudza chinhu haidi. Moziva here kuti most children who long to look for their father, look for their mother, pavanozowana mubereki iyeye, they regret kuti why. But still, I'm not saying don't do it, because it's for closure people, so that you know where she is, who she is, that woman. Maybe wanga ari musikana wanga aperegwawo amitisiwawo akabva arasa mwana akati nikumba kuda zvibhumuko, because I know kuti makauche edu haibvumi, haitenderi zvinhu zvakadaro. We don't know her reasons. But vana mai, kana mwana watova patirasi vana,
hatiurayi vana futi. Actually, thank you mama nekuti hamuna kuuraya mwana, makanomuputira mukanomusiya padhamu panotonhora, mwana akanungwa kuda makuseni. Hamuna Jesu mukati, muri vanhu vakaita sei? Before I go, let me just take this time to talk to women. I know that this channel is watched by a lot of women. Madzimai, muri kuwa nyaya dziri kuuya pano. Vana dhedhi, muri kuwa nyaya dziri kuuya pano. Ndozangu kuti kazhinji vadzimai ndo vanoona, asi vana dhedhi ndikuwa kuti muri kuzviwa. Vana bhudhi venyu, vana mama venyu, vana sisi venyu, vanokudai kana muri vapenyu because they know the benefits that they get from you. Ndinokumbirawo kuvanhu vose vari pano. Let's plan for the future of our children. Izvo zvokuti kwai mwana ndo takatanga kutoona nhamo mai vasati vatombovigwa. Munhu akutosenga baby sister yake before burial. Ende vana vanenge vakazara nefiye kuti what chii chaitika mumberi kwedu, because their mother is their protector. And the next thing is baba varipo, he married and he forgot about these children. Vakaendera mberi neupenyu. Anditi. So what am I saying? I'm coming back again to saying, guys, ngatigadzirei vana vedu upenyu. Should anything happen to us, tizive patiri. I am talking to everyone here. Whether you are in Zimbabwe, whether you're in South Africa, wherever you are, whether in Botswana, wherever you are, tsvaka zvinoita kuti vana vako, should you die, vana vako vanosara vari parinani number 1. Ndoramba ndichidzoka ndichikukonqoselai kune vai vari kudiaspora kuti kaize ndoziva kuti right now Christmas and what you have a lot of expenses and you don't want to commit in such a time. Hachitozivi, tomorrow is not guaranteed. Nhasi nezuro manheru taitoona bhora reZimbabwe, then my sister was like, no, she can't be gone. This lady is Zambian. Taimuona, like there's this song yanga vachimba, it's a group of women, she sings this song, and then zvecho anenge achimba ndechichewa or whatever, or chitonga, I think anenge achimba kuti Mwari musandisiye mundirangarirewo nechichi. Painonopera nziyo iyi anenge achichema. If you've watched The Mwindes and Friends, vanoimba nziyo dzegospel dzakanaka. Painonopera nziyo iyi anenge achichema mubva agiwa. I don't know what she was going through, but nezuro my sister was like, no, she can't be gone. Anga akasimba, she was everything, she was okay, she was healthy. Amuka makuseni akanzi ashaika. Ende nhasi musi wa 21, 22, musi ndizvakaitika nezuro. Unfortunately, death knows no Christmas. Kuti unogona kutongomukwa wakafa chiriri Christmas, chiriri New Year. Handisi pakukuvhundutsirai, but ndiri pakuti, can we make hay while the sun shines? The time is now. Madzimai, ndichasiya link diaspora insurance. I'm looking at you right now. I pray that God disturbs you. Just see a link here, diaspora insurance. Mujoine. And it cover your husband, cover your children, cover, especially my husband, don't provide. Should he die? Not I get up happy nevana. Don't want a situation to go to kwai. Hey, vana vazoitsoka maiguru, hey, vazoitsoka bamunini, vana vachibatwa chibharo, Mwari otozopinda, Mwari otozoti, let me take over these children. Posting it sinakurongeka. Ngatirongeke. I know kuti one day these words will echo in your hearts. Ugoti dei ndakatera zvaitwa naGilo. Ndoziva kuti amwe muniti tiri motaurisa. Tiri kutaurisa because ndiri kukuunzirai zvinhu zvine musoro. Anyway, ndinokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Mangwana chingani? Mangwana Wednesday. Thursday, I think we will be leaving on Thursday, Friday morning. Okay, saka tichadzoka Wednesday and Thursday. And then after that, those are going to be our 2 last episodes. Musazoti handina kutaura. Those are going to be our last 2 episodes. Wednesday, Thursday, 2 episodes. Then after that, ndombonotamba nevana, toda kumboti mbonotamba nevana, so that, you know, I'm a present mom also. Then after that, tozodzoka muswa tongoti a few days after the first chingani, because 1, 2, kunana 3 koko teta todzoka full time, full swing. And then kuneva vaiti zvoni toda channel yechirungu, ndikuona kuti pana vanhu vari kuti aiwa sitoda chirungu chitoda chishona chindevele. Saka channel yechirungu tichaisa kuchannel yangu. I've got an other old channel inonzi Just Glory N. So I think that channel we are going to use it for English episodes, so that you guys can be able to share with other people who don't understand. Because I know a lot of people be like, no, we have our sisters, we have our brothers who also wish to watch this channel, but you speak in your native language. So you're going to be able to share to them that channel. Then we take it from there. Guys, thank you for watching. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndichadzoka zvakare pamuzuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.